Torre Patavi. Patavi manji dikutauri nei patavi. Murikunzwa zvikutaurwa naJonathan moyo kwao. Ari kutaura 33% ndoo yakawanikwa na Emerson munangu ako. Pa last election yatakaita. 33%. Ndiye munhu ari kudzara ne government iye ane 33% iye. Makambozoona ku. Maraba taurira vanhu varipoti kuti akawina election dear. Taurira nyika. Akawina election dear. Zvinochiona imani. Kwakuya zvimwe zvinhu zvatisina kumboona kukura kwetu tese. Macyclone car. Apauya. Vanhu vako. At the same time, Chicago should be one of the past days. Chief de Mazimab, Chamto Moneva, Mother Bona government in Opinavan, Chicago. Chicago should be one of the past days in Chinoa Muravan. Indaga kutaurira ndakutaurira kuti havasi government and havambofa wakaita government ava. Ai! Havambofa wakaita government ava. Tikuramba tiri ipapo, patiri ipapo kana kukaitwa maelection after 10 years kana 5 years kana what is. Samunofungira kuti kuchaitwa maelection. Zvinoramba zviri ipapo. Kusvikira kwakaitwa mareform ari kutaurwa pasi rese. Havari kuwanzwa kuti havana vanhu. Zvinondiro kukutaurirai kuti hazvimbobva zvakanaka kusvikira vanhu havaenda ava. Ndo vanhu vane maproblemu ese atiri kusangana navo ava ava.